yeah, infinite, general, where's the general? It's GENERAL-MUSHAX, GM bazooka. Hey, tell me, tese tinoda beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans, angave mapasta kana magangster. Tese tinoda beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans, angave mapasta kana magangster. Tichida kudzirwa tinotsvaga beans, nemaziso matsvuku tinotsvaga beans, tadzwa nemaveji tinotsvaga beans, even mabhodha anongopiwa beans. Tinonyanya kuda kadziye dzinyoro, kwete dzakaoma ndatika dzinyoro, dzichangobva mumunda ndatika dzinyoro, dzekuti unorova hope zvimarounds. Tese tinoda beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans, angave mapasta kana magangster. Tese tinoda beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans, angave mapasta kana magangster. VZ akadzitsvaga kurwizi masikati machena murume mukuru. Ini ndinodzedawo zvekuti hazvine chimonazi kana kuti manheru, dzabikwa namainini kana maiguru oro dzabikwa nemuzukuru. Ndinodzida 24/7 especially mumwedzi waJuni, cause beans dzine utano, dzine kavitamin, dzine utano. Mwana anosimba kuita chibhora saVZ kuita twa. Beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans, angave mapasta kana magangster. Tichida kudzirwa tinotsvaga beans, nemaziso matsvuku tinotsvaga beans, tadzwa nemaveji tinotsvaga beans, even mabhodha anongopiwa beans. Tinonyanya kuda kadziye dzinyoro, kwete dzakaoma ndatika dzinyoro, dzichangobva mumunda ndatika dzinyoro, dzekuti unorova hope zvimarounds. Tese tinoda beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans, angave mapasta kana magangster. Tese tinoda beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans, angave mapasta kana magangster. VZ akadzitsvaga kurwizi masikati machena murume mukuru. Ini ndinodzedawo zvekuti hazvine chimonazi kana kuti manheru, dzabikwa namainini kana maiguru oro dzabikwa nemuzukuru. Ndinodzida 24/7 especially mumwedzi waJuni, cause beans dzine utano, dzine kavitamin, dzine utano. Mwana anosimba kuita chibhora saVZ kuita twa. Beans, isuma general ni marasta. Tese tinoda beans,